Africa vanhu vatema apostoli veAfrica. Ya kuna vanotenda vakubvuma vakubvuruka pamwechete nesu ndinotenda hakuna kusuwa tinokumbira zvatoda chipiwa tinoera zvatisingade zvibiswa nezita rajesu wakatuma Paulo mazvorodza mazvinzwa ndo zvakafira haana kufira pasina wakafira chiripo mbeu yadyarwa ino moyo inomera zvino jesu imbeu yakadyarwa ino moyo ikamera enga jesu ukaverenga mabhuku munomona musandakaswira ndakwira kudenga ndikanoona ari kubhuirwa mwari ndouya akandipa kupfeka kwakafanokapesaipetu amen ichifanika ndeumboita zvavanga wakaitawo basara napo ndichikura ndayangokura ndinaye vati vane pati 2 ndio mamunozorwa ndio zvamakaitawo ini vanizveni muri vateveri vangu ndakakupiwa ina Mwari Baba kuti muzondibatsira mubasa rekusika Afrika itsva moramba makadaro kusvika iye zvino nyika yakudi chokwadi weka amen musanyengedzwe nenyika nyika yedu haisi yedu chose tino mushauri kumusoro chose tino mushauri kumusoro kuenda kuna baba kwakanaka asi akupindi kunyange chiri chimwe chete vavatsenero bedzi vanodi vanogarariko vanokuda zvino votodi votonamata muti African Apostolic Science.